but chinhu chandakatanga kusvikoona ikoko ndakasvikoona iye ari kutori nemumwe murume wakanga atori naye. Saka munguva iyoyo ini ndakabva ndarwisana nemurume andobva atiza. Mushure meizvozvo ini ndobva ndamutakura munhu uya ndakamunyengetedza. Ndakamunyengetedza ndobva ndamutakura ndobva ndaenda naye kusango kwandakaenda naye. Ndopandakasvikomusungirira hangu musango ikoko. Ndobva ndamusiya ikoko ndobva ndaenda kumba kwangu inini. Saka ndakazonomusunungura hangu later. Handina zvandakamuita. Ndangonomusunungura hangu later. Ngatomuudza kuti shamari inini chinhu chandiri kuda imari yangu chete. Handiri kuona zvandakuita izvi ungaona ndikadzoka kepiri. Zvandinozokuita zvinopfuura ipapa. Saka iye ndo paakamhanya ndobva anoripota nyaya yazvokanzi munhu andirepa. Ndo kusungwa kwandakaitwa kusvika paRenasi. Pamane shamwari dzedu titambireiwo motiregerera. Pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva. Tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Yakajanuka tadzidza mabasa emuwebezilo namabasa musatibananidzwa newotokotadzira. Zoreka kwebezilo namabasa musatibananidzwa newotokotadzira. Maxon Magadi. Ndinofara makasimba. Ndinandikaendi kubatira hangu ichi mukaneta kana kuzona topedza mwakabata. Chokwadi ndinogona kungoenda neta. Naika. Aiwa tinotinda. Parise pano pakadoma prison. Pakadoma prison pakanaka. Naika. Ndikuzoona kana face yenyu kuratidza kuti aiwa pa right. Aiwa chokwadi. Tigere zvakanaka zvetine vachengetedzi vedu. Hatina kana dambudziko. Naika. Aiwa tinotenda ipapo. Kumushande kupi? Inini kumusha chaiko tinobva kuCholocho. Asi kunoko ndine plot yangu iri kuChekutu. Kana wabuda muChekutu wakuenda muNdorombaira. No traveler from Chekutu kusvika paplot pangu ipapo 21 k's. Ndo kutori nemhuri yangu ikoko. KuCholocho mapedza kubva rini? Cholocho ndakapedzera ko 2017. Karika. Zama Christmas mutambira wapona musingadzokera umusha. Ya. Ndaimbodzokerawo hangu. Kusvika 2017 mamusadzokera. Ndaidzokera. Asi kuti chinhu chakazondiita kuti nditore futi menguva yakareba inyaya yeusungwa. Ndane nguva futi ndiri muusungwa. Ndo imwe nyaya ndiita kuti ndimbomira kuenda ikoko. Tichenda epanhau yakakupinza muno. Yange iri nyaya. Inini nhau yakandipinza muno inyaya yerepi. Muso yangu ndeyerepi. Zvakafamba sei muso? Chinhu chakaitika ndine musikana ngati mukadzi in fact asi musikana ndava ane munhu wandikutaura nezvakane 20 anga ne 27 years nguva iyoyo. Ndiye munhu wandaifambidzana naye. Saka mukufambidzana ikoko takatadza kuwirirana pamusoro pemari yandakanga ndamupa kuti tiite business. Saka iye ndobva atora mari yandobva adya. Saka iye kamzinya yekuti ndakubvunza inini mari kuti ko wafambisa sei mari. Inini ndikutarisira kuti sizotatakurana kuti iwe tenga goliti pamari yandakupa iyi. Iye ndobva atora mari ndobva ashandisa ndobva awanika sisina mari yacho. Ndo saka takakonana. Saka pakazondisvingisa kuti inini ndakaita rape. Zvakuenda pamunhu wamukutaura nezvake musikana uyu kana mudzimai uyu. Ndiye mudzimai wenyu here kana kuti mama akuita gomba girlfriend. Asi mudzimai wangu girlfriend. Saka girlfriend inini nditori nekubasa kwandaitoshandawo pandaitoita zvemining. Iwo akangatotori agentiwo kumaini yabamunini wake kwaaitoshandawo. Saka munhu uyu inini ndamupa mari yakaitora ndobva aishandisa mari yayi. Saka akazondifonera ndiri kubasa kwangu. Mushure mekunge inini ndanda kuklema mari yangu kuti ndidzosere mari right inini ndienderere mberi ndichizvitengera hangu gold rangu. Iye ndobva azondifonera ndofunga sekuma past 11 semakuseni.
achinditi kana mapedza basa muzosvika nekunoku, achireva kumba kwake. Ndobva ndambomuti zviri zvanhasi ini ndiri busy, I don't think kuti ndikasvika ikoko unless kana ndakumbirawo kubasa kuti ndimbowana mukana kuti ndogona kusvika ikoko. Ndobva ati alright. Saka ini ndakashanda kubasa kangu zokusvika na6 o'clock semanheru. Ndobva ndazokumbirawo hangu kubasa. Ndobva vanitendera. Ndobva ndawana mukana kuti ndonosvika ikoko. But chinhu chandakatanga kusvikoona ikoko ndakasvikoona iye aritori nemurume wakanga atori naye. Saka munguva iyoyo ini ndakabva ndarwisana nemurume ndobva atiza. Mushure meizvozvo ini ndobva ndamutakura munhu uya ndakamunyengetedza. Girlfriend here. Ndakamunyengetedza ndobva ndamutakura ndobva ndaenda naye kusango kwandakaenda naye. Ndopa ndakasvikomusungirira hangu musango ikoko. Ndobva ndamusiya ikoko ndobva ndaenda kumba kwangu inini. Saka ndakazonomusunungura hangu later. Handina zvandakamuita. Ndangonomusunungura hangu later. Ngatomuudza kuti shamari, inini chinhu chandiri kuda imari yangu chete. Handiri kuona zvandakuita izvi, ungaona ndikadzoka kepiri. Zvandinozokuita zvinopfuura ipapa. Saka iye ndopa akamhanya ndobva anoripota nyaya yazvokanzi mulandirepa. Ndokusungwa kwandakaitwa kusvika paRenasi. Ndira kuenda mabatiro amakaita mushure mekusunga muchisunungurana muchidii. Ndira kuzonzwa kuti mapurisa akazokubatai muri kopi. Chinhu chakaitika ndechekuti inini ndamusunungura mangwanani acho. Ndofunga sa aripo usiku wese. Ndakamusunungura ndofunga zokuma past 4. Kunzi wakuda unochii. Wakutonochii. Ndobva ndaenda kumba kwangu inini. Saka ndakasvikorara ndobva ndati kuna mangwana kuseni pandakamuka ndakati kuna madhamu yangu ndinoda kuti timbonosvika kukadoma. Tine zvatinoda kunoita kukadoma ikoko. Ndaifanira kunge ndichifamba naye mudzimai wangu kubva kumba ikoko ndichiuya naye kukadoma. Saka ndakangosiyawo foni mumba. Mukadzi wangu ndobva andisira mvura kugeza ndobva ndambopinda mubhazi ndobva ndageza. Saka ndiri mukugeza ikoko ndakangonzwa ndakufonerwa nemufesi wangu andaishanda naye kubasa. Akunditi uri kutsvakwa nemapurisa. Kati ndiri kutsvakwa nemapurisa zvanzi uri kunzi wakarepa munhu. Apa mufesi iye aitoiziva girlfriend yangu iye. Zvanzi wakarepa munhu sei iwe munhu ari girlfriend yangu. Ndikati ini handitozivi nyaya iyoyo. Asi handina kumuvanzira semushamari yangu ndakamuudza zvese zvakaitika. Zvanzi manje mapurisa ari kutokutsvaka ari kunzi iwe wakarepa munhu. Ndikati handina kuita izvozvo. Saka ndakaitora nyaya simple. Nditoti kuda inyayawo chazongonyararawo. Saka ndakabva napedza kugeza. Ndobva ndati kuna madhamu yangu, shamari, tine vanhu vari kunzi vari kunditsvaka. Saka ndinoda kutombomirira vanhu ivavo tisati tabuda kuenda kwatoda kuenda. Toda kuvaona vasvika pano. Ndobva anzi alright. Saka nguva iyoyo madhamu yangu yakabva yabuda. Ndobva ndasara ndiri ndegawo pamba. Ndobva ndamborarawo. Ndikamuka paye ndobva ndaenda panext door pana pamba pemukoma wangu. Saka ndiri ipapo ndopandakaona mapurisa asvika. Saka nguva akasvika mapurisa ndakangofunga kutiza nguva iyoyo. Ndikati nyaya inogona kunge yakora moto. Ndobva ndatizawo zveshuwa. Mapurisa aya ndobva ambonditi mira ndikati ndikwanise kumira ndichitaurira nemi ndanitorina namhosva nemi. Ende ndaitofunga kuti anditorina namhosva zveshuwa. Ndaitotiza nditotaura. Saka ndakatiza ndobva ndanomira futi panext. Saka ivo vakabva vasvikotaura namaiguru wangu ipapo nemudzimai wangu aripo achiteerana nawo mashure. Saka vakabva vasvikotaurirana ipapo. Vapedza kutaura ndobva vadzokera. Saka mukudzokera kwavakaita ivo vakaenda kubhawa kwavakaenda. Ndobva vasvikotaurira vanhu vemunharaunda kuti toda kuti mutibatire munhu akadai. But vanhu vemunharaunda inini vaitondiziva. Zokuti vazhinji vacho vakatoshamisika nenyaya iyo kuti munhu ari kunzi arepa munhu chirudzi. Mamwe vaitoziva kuti ndaitoda nemunhu iyeye. Vaitozviziva vanhu vazhinji kuti ndozvinhu zvaitika. Asi mudzimai wenyu zvasa zvasvika. Mudzimai wangu nguva yavakaenda kubhawa ikoko inini ndakazosara ndikadzoka. Ndobva ndasvika ndichiona mudzimai wangu akutochema paya. Ndobva tataurirana nemudzimai wangu ndikati ashama ndozvinhu zvakaitika. Saka amadhamu yangu nyaya yemari vaitoiziva. Saka vakatanga kushamisika kuti iwewe wakanyepa paya wakati mari wakaipa mukomana ainzi Kodza wandaishanda naye ndiye wandaiti nini nganitengere cold. Saka
wakanyepa uchitaura kuti ndiwo wakapa mari izo mari wakatopa girlfriend yako yeti girlfriend iri neimwe nguva yandakasvikonetsana nemudzimai wangu zokuti vakasvikotora hama dzangu vakanoudza nyaya iyoyo kuhama dzangu kuti ini ndikuda nemunhu hama dzangu dzikambondikansela nemunhu iye nekuda kuti ndine zvifuyo zvako zvandaigara nadzo futi girlfriend rangu iri saka ndabva ndadzorera mombe dziedze ndikadzorera nipfuma yake ndikasarawo ndisisina pfuma yake but hatina kumira kudanana takabva tarama chikontinyu saka zvakazoita kuti mudzimai wangu nguva yandakange paakanzwa kuti inini ndaita mhosva iyi saka akatanga kuchema akutofunga kuti paipai taiti isu tagadzirisa nyaya izvo iwe hauna kumbobvira wachinja wakaramba uchienderera mberi taisaone pazvakusvitsa nyaya idzi saka nguva idzodzo ndakabva ndangoti reka ndibve pamba saka ndakabva ndangobva pamba ndikaenda futi pamba pemukoma wangu iye akashaya ndopandakaenda ikoko ndichitoti areka ndimbonowaunawo ari manheru anga atiwe manheru izvo vanhu vaudzwa vaya kuti vanditsvage kubhawa vari kunditsvaga pamba pehama dzangu dzose saka ndopavakasvika pamba pemukoma wangu ipapo ndopavakandiona ndichiri ipapo ndopavakandibatira ipapo ndobva ndasungwa nemapurisa masungwa maenda kupolice station zvakanofamba sei kupolice station ndakasvikako zveshuwa ndikaona mapurisa iwo andamhenge ndatiza ndo vandakaona varipo pastation ndofunga dzadza kumapasti 10 dzeusiku saka vakabva nditi kwandiri paipai ndiwo watiza ndikati ndini ndatiza ndobva vanditora ndobva vandondisa mustocks mandakanorara ndiri kustocks ikoko ndakatora ndofunga zuva rakateera racho ndopandakamuka ndichinotorwa statement nemapurisa mapurisa inini ndichitorwa statement ndakatovaudza kuti inini nyaya yerape case handitoizivi ende handina mbobvira ndaita nyaya yakadaro but ini ndaitoziva kuti ndine zvandaita chete kumunhu iye zvaita kuti iye asuke pakuripota rape case zvinova ndizvo zvinhu zvakatomutyisa ndofunga akatotya kuti munhu akazodzoka kepiri anogona kutondita something ndo mafungiro angu ndo maudzira ndakaita mapurisa kuti nyaya yerape case handinayoziva ndo manyorera vakazoita doketi ini ndichivatsanangura zvakaitika saka ndakagara ndofunga 3 days ndiri kokustocks ndo mazuva ndakagara saka musi wemonday ndakapinda mustock musi wefriday saturday sunday musi wemonday ndopandakamuka ndichiuya kukadoma court ndichibva kustocks ndopandakasvikorimandwa ndikauya kuno kundofunga ndakatora gore rese ndichidzokera kukoti ndichingopiwa date remand ndidzokera kukoti ndikambotraya kumboita self act kuti ndiwane bail asi nekuda kwokuti ndandisina kana hama dzaishanya dzichiuya kunoku dzaigona kufambisa matsamba angu nguva idzodzo self act yainetsa saka ndakazoona kuti ndagarisa futi musungwa ndisina kutongwa ndobva ndangoti kudare ndokumbira kuti munipedzere nyaya dzangu dare ndobva ndafonera complainant ndopaakauya ndikaenda patrial ndaenda patrial naye complainant inini ndakangotsanangura kuti mukadzi uyu ndine nguva yakareba ndichingodana naye saka nyaya yaita kuti ndisvike pano muzuva ranhasi inyaya yemari chete yandakamupa akatadza kuishandisa zvakanaka ndiyo yakandisvitsa pano but dare rakangonditonga zvakadaro rakangondibata nemhosva zvakadaro ndopandakatongwa ndikauya kuno dare rakanditonga 12 years ndobva randibvisira 3 years ndobva ndasara ne9 ndauya kuno jere ndobva randibvisiro 6 ndobva randibvisiro 3 ndobva ndasara ne6 saka pa6 ipapo ndapika 3.8 ndasara ne2.4 ndida kunzwisisa muchipinda mukati meusungwa zvanga zvakamira sei muchinazozoti but munhu uyu kauyu chachiri chibhebi changu ichi ndo zvakare futi chandipinza futi mukati memhosva dzakadai so makanzwa sei panguva iyo at first hazvina kunditira zvakanaka kuzvigamuchira semunhu akanga asati asangana nemasituations akadaro yanga itori first time saka ndakafungisisa nezvazvo zvakanyanya sekuti
ndiri munhuwo akanga ane mhuri yaakasiya panzi. Zvakandibata zvakanyanya kuti hey, ine ndaifunga kuti tiri kuda kuita zvinhu nemunhu uyu, yeti mweya yetsvina ndobva yapindira, ndobva yansvitsa pakadai. Ende ndakanzwisisa kuti dzimwe zvenguva itori mweya yetsvina yakanditungamirira kuti ndizosvika pakupinda munomu. Saka zvina kundiitira nyore, zvinhu zvakandibata zvakanyanya. But as time goes on, ndigere mukati menzvimbo ino, ndichisanganawo nechaplain nerehab, through kundikansera kwavaindita, through neshoko randaiparidzirwa, ndine zvinhu zvakandakanzwisisa kuti hongo murwendo rweupenyu tinosangana nezvinhu zvinogona kutipiringisha, zvinotirwadza, matambudziko akasiyana siyana. Yeti dambudziko hakusi kuguma kweupenyu, yeti zvimwe zvenguva inzira yekuti iwe urikuda kugadzirwa usvike pakuita munhu. Nemwe nguva unogona kunge uchirarama uchiti ndiri munhu, yeti usiri munhu. Paine zvinhu zvinotarisirwa kuti munhu azonzi munhu. Isu tichifunga kuti tinogona kuti tizi vanhu nekuda kwezvimwe zvinhu zvatinogona kuita zvinotibvisa muunhu hwemunhu zvichiendesa kuunhu hwemhuka. Saka budidza neshoko iroro, budidza necounseling yandaipiwa nerehab, ndakatanga kuchizvigamuchira ndichizviona nge zvinhu zvinogona kutanga kutondivaka kuti ndigone kuve munhu mutsva. Mudzimai akazvigamuchira sei pamakapia makore aipo, sezoti kukoti anogona kuuya nedzimwe hama dzinogona kuuya dzinzwa makore amakanga matemerwa, vakazvigamuchira sei? Ndinoti inini nguva yese yandainge ndichienda kukoti kusvika ndazotongwa, handina kana hama yakauya. Kusvika ndatongwa hakuna kana hama yakauya. Yeti ndichisungwa ini ndakasiya mudzimai wangu ane pamuviri. Saka ndiri kunoku ndakabva ndafonera mukoma wangu ndikati ndinokumbirawo kuti mudzimai wangu auye kuno. Ndakanga ndanzwa kuti asununguka pane umwe kule vaishanda panapa, yanga itori next door yangu futi kwatinogara kumusha uku. Saka ndiye akazondiudza kuti handafonera nemukoma wako achitoti ndine munin'ina wangu ari ikoko, adzimai ake vakasununguka. Saka ndakabva ndakumbira kuti vandifonere kuti auye kuno. It was 2021 I mean. Madhama yangu yakauya 2021 ine mwana, asi mwana anga ati kure zokuti anga 26 months. Vakauya vakandiratidza mwana. Ende kubva ipapo 2021 ikoko havasati vadzoka futi pano kusvika pari nhasi. Asi ndine nguva yandakanosangana inini nemukoma wangu kuHarare kuNyaratso uko pandakamboenda ndichinoita graduation yetree nursery. Ndava ndakaiswa pakuita kosi yangu yandakaita ndiri muno muKaruma prison yetree nursery. Saka ndakaenda kunograduata ikoko. Saka tichienda ikoko ndakanzi ndonosangana nemukoma wangu, ndakanzifonera hama dzenyu kana zvikwanisa dzouya dzokuona dzokupemberera ende zveshuwa ndizvozvo. Saka ndakabva ndafonera mukoma wangu ndobva tanosangana, takasangana muChegutu ndobva taenda nawo ikoko. Tasvika ikoko ndopa vakanitsanangura kuti haiwa muri yako iri right, mukadzi ariko pamba aripo paplot. Ndikati haiwa kana zvakadaro mukoma hazvina kana problem, kana riri jere iri Mwari kana vachitendera zvinhu zvese zvinopfuura. Ndikati waudzawo kuti ndine zvandiri kuitawo ndiri prison imomo, sekuti so far izvezvi ndiri kuita welding, ndo kudzidza kwandiri kuita, ndiri kudzidza welding. Saka mukoma wangu uwo kubva patakaparadzana ikoko, it was 2024 legore rakapera naApril, asati adzoka futi pano kusvika pari nhasi. Yanga iri mari yamakanomusungirira kusango? Ndakamupa mari inosvika $750 US. Ndichiti iye ngaatenge gold raisvika zvokuma 15 grams nguva idzodzo. 750 aitenga ati 15 grams. Sure, ndosvika makazoita
kuti aiwa rega nditore mutemo wacho ndiuise maoko mangu kuti mari yacho yanga yakawanda. Ichokwadi inini zvinhu zvandainge ndisina kutarisira kuti iye angaite izvo semunhu wandaingowirirana nawo tine nguva yakareba takatora tichibatsirana nemunhu iye zvokuti handaifunga kuti angaite izvozvo. Saka nguva yakaita izvozvo nono zvakandishokawo ndikati munhu anifungirei adirei kudaro, but handina kuzoziva inini zvokuita zvakanaka. Ndakafunga kuti inini ndikaingoita izvi ndo zvinogona kundiitira nyore, yeti ndisingazivi kuti zvinhu zvinogona kundipinza muno mujeri. Mama ningu yari basi ne girlfriend? Girlfriend nchidana ndanane 3 years. Maangari mukadzi wemunhu. Girlfriend racho? Kamunhu wamakaona uyu ari mumba uyu pamakazomhanyisana apa ndiye ari murume wake yandanga tori chimwe chikomba? Achatori chimwewo chikombawo futi. Aiwa tisingaendi hedu pane zvikomba nemamwe magirlfriends aya. Ndoda kuenda pane zvamuri kudzidza munomu. Ndazomichanangura kuti welding makatonoita graduation yezvekudyara kwemiti. Ndoda kunzwisisa kuti maprojects aya makasvika sei kuti muzotanga kuti aiwa ndapa welding sekutaura kwatiri kuita tiri panapa paworkshoping. Maprojects aya kuti ndizosvika pakupindana nawo, in fact ndichitanga inini kupinda project yetree nursery. Project yandakanzwa ichiintroducewa muno muKaruma prison nevenyaradzo. Ndikaona kune imwe class yakatanga kuzviita ndakatarisa, ine imwe shamari yangu yakazviita ndakatarisa. Achindikurudzirawo nguva idzodzo, aitondikurudzirawo nekuda kuti inini ndandisina kupinda muklasi iyoyo, but akandikurudzirawo kuti shamari dai wagona kuti panolonchwa imwe class wapinda mune imwe class. Zvinhu izvi zvakanaka kuti tizviite, mukana watinogona kutora nekuda kuti kana tikange tiri panze tichinzi tinoita macourses atiri panze tinogona kubudisa mari, but mukana watinawo muno mujere ndekuti tinogona kuwaita macourses aya tisina kana senti ratiri kubuditsa. Saka zvakanaka kuti tigone kupinda kuita macourses aya, macourses anogona kutibatsira tapanze. Ende ndakabva ndazinzwisisa zvinhu izvozvo. Nguva yavakapedza vachigraduateawo, inini ndakabva ndapindawo muklasi inoteera yacho. Asi mumashure mese inini hangu ndisati ndapinda macourses welding kana kuti tree nursery, ndakaita kune maorganization anouya muno muKaruma prison anoita zvechechi, fanike seve Alpha neve prisoners gen neve WPS. Zvinhu zvandakagamuchirawo pekutanga, ndo zvinhu zvandakatanga kugamuchira izvozvo. Ndikanzwisisa kuti zvakanaka kuti ndinge ndichidzidza zvekare nezveshoko raMwari. Vakasvika pakundidzidzisawo, ndikanzwisisa vakandidzidzisawo leadership yenhingirine yeAlpha course. Ndikadzidza leadership, ndadzidza leadership ndobva ndaita graduation ndikaona certificate leadership. Saka ndobva ndatanga neniwo kuti ndanga kuchidzidzisa ndirini maklasi akanga akulonjwa mumashure mangu, ndini ndakanga ndakuchiwadzidzisa. Ndapedza ipapo ndobva ndaenda ndobva paintroducewa TPJ wo ndobva ndaattenda as a student, ndobva ndadzidza, ndobva ndagraduata. Ndagraduata ndobva ndaenda futi ndobva ndondzidzisa futi leadership, ndobva ndawanawo futi certificate leadership. Saka ndakatanga inini kuti pese patinolonja class yeTPJ, patinolonja class yeAlpha, ndanga ndiri facilitator wemaclasses iwayo. Kusvika panamanje ndo zvimwe zvinhu zvandiri kuramba ndichingoita zveshoko raMwari ndiri muno muKaruma prison. Sei vanhu kana vachinge vapinda mukati meusungwa vanomhanya kunotsvagira Jesu chai. Ndikunzwa muchiti handisati ndaita hangu zvewelding, ndisati ndaita zvimwe zvese izvi ndakatanga kutsvaga zvine chekuita neshoko raMwari. Chii chinoziva kuti munhu anyanyoti nemo naMwari kudarika zvaaita ari kunzwa? Because ndanzwa mamwe mabasa amaita unzwa 3 years negirlfriend, munongoti Mwari anenge ndinochinzvengana naMwari uchiti ndomboti nhasi madam ndovaudza but wakazvibata manje nochitizana naMwari, chinzvengana naMwari. Chii chakazoita kuti mutange kuti izvi zvandapinda muno murege nditsvage uso hwaMwari? Inini chakandiita kuti nditsvage chiso chaMwari
shoko rimwe rinoparidzwa tine vechaplains mafundisi ari kuparidza mukati menzvimbo inoyi even verehab pavanoti kansela paya havangoti kansel chete vanoti kansela vachishandisawo futi shoko ramwari zvekare saka ndine kunzwisa kwandakazviita zvinhu izvi kuti tine imwe nguva kurarama kwatinogona kuita tini munyika yedu sununguko tinogona kufunga kuti tiri kurarama but kana tisina kana shoko ramwari we are nothing and izvo ndizvo zvinhu zvandakanyatsonzwisisa kuti pese pandaifunga kuti ndiri kuita pressure pandaifunga kuti ndiri kunakirwa neupenyu ndiri mufree world handina upenyu hwaindinakidza kwaive kudzingana nemhepo kana kuti kwaive kusaziva nzira dzekurarama chaidzo chaidzo asi nekuda kweshoko randakazogamuchira inini muno ndiro shoko rakandiita kuti ndinzwisise kuti no pane muupenyu hwatinofanira kurarama unopfuura upenyu hwakasiyana neupenyu hwatairarama tiri munyika yedu sununguko saka ndakabva ndazvigamuchira saizvozvo ndobva ndapinda mazviri namanje ndosaka handiri mazviri tichida kutarisa chamakatanga kuwelda masvika panzvimbo ino chakanga chiri chii so far tapinda panzvimbo inoyi ndichidzidziswa takatanga kudzidziswa theory sevedu akatidzidzisawo theory tikabatawo zvakawanda mutheory imomo namanje tiri kungoramba chidzidzawo futi zvekare chienda mberi mukuwelda practical tine mafewer atakagadzira ari muno mamarumu amuri kungoona aya nemagedhe aya amuri kuona aya nemamawindow frames amuri kuona aya tadaro takaenda kunew school chikoro chiri paingezi apa takabva tapiwa block ratakapiwa ratakanzi ririuda kurufu block iroro takatanga kuseta matrusses atakaseta tapedza kuseta matrusses ndobva tawaturika ndobva taisa mapen lights ese zvese ndobva tapedza ndobva taisa marata saka ndo block rimwe ratakagadzira izvezvi so far riri kuingezi saka zvakubatsirai zvakadii kuvandudza upenyu hwenyu kubva pamanga muri kunze muchiita zvegoridhe paneko zvino mane zvamakuita mukati munosunga ya zvinhu izvi zvandibatsira zvakanyanyisa tiri panze apo zvamuri kungonzwa tichitaura nyaya yegoridhe ndo zvinhu zvataifunga kuti ndo industry yataifunga kuti ndio yega inogona kutibatsira nekuda kuti neimwe nguva tatisina kana mabasa emaoko atanga takadzidza taingofunga kuti gold chete ndio rinogona kutibatsira asi chinhu chandakunzwisa izvezvi ndechekuti chero izvezvi ndikabuda ndasvika munyika yedu sununguko ikoko ndava kuchikwanisa kuti ndiite rimwe basa kana kuti ndikakwanisa kuwana mari yokuti ndigone kuita start yokuti nditenge chere mishini yangu ndichiwaridza mishini yangu apo ndichitanga kuti ndakuchiwelda ndakugadzira mawindow ndakugadzira mafewer ndakugadzira zvinhu zvese zvandinoenda kugadzira ndinoda kutokwanisa kuti inini ndirarame kana kuti mhuri irarame kana kuti vakandikomberedza munharaunda vanogona kurarama ndava handigoni kuzviita ndiri ndega ndine vaviri vatatu vandinogona kushedza vakomana ndiri kujere inini ndakadzidza izvi nezvizvi kana muri muchikwanisa kuti tipinde mazviri ngatipinde mazviri titange kuita zvinhu izvi zvinhu zvinogona kutibatsira nekuda kuti panze ikoko kwatiri kutaura nezvako kutone vanhu vamwe vasingatozivi mabasa iwayo sezvandakanga ndiri inini ndisati ndapinda muno saka kana isusu tikaenda neruzivo irworwu zvinokwanisa kuita kuti vanhu vagone havazofariri havo kuti dei taenda kujere asi vakanozoona kunge mukana watakatora tiri mujere kunyange vanhu vaifunga kuti mukana wekutamba nawo but wanga usiri mukana wekutamba nawo ndava isusu hatina kunge tautora semukana wekutamba takautora semukana wekuita zvinhu tiimo mujere nekuda kuti kunoita zvinhu zvinoita kuti kana taapanze kwacho munhu azorarama saka vanhu vanogona kutonzwisisa kuti kana munhu akaenda kujere haisi nyaya yekuti araswa munhu anogona kuve neadvantage yekudzidza zvinhu zvakawanda mujere achizove munhu anogona kubatsirana nenharaunda yaanogara kana kuti kubatsirana nenyika chaiyo yezimbabwe zvinogona kutotibatsira zvakatonyanya ndanzwa kuti hama ndafunga ndatonzwa kuti madhamu yapesera kuya 2021 izvo zvinoita muna 2025 mukurarama sei pasina mavisits pasina hama dzimwe dziri kuya kuzokuonai dzakakukosherai
pane here pamuri kumboti ndikaweredha chakadai chiri kundipawo chiuviri kana ndikaita chakadai chiri kundipawo mari yekuti ndikwanise kutenga zvinhu zvakasiyana siyana muchitumira vana sekuru kuti aiko zvino sekuru kamari kai kaya katakaita kaya ndanga chida kuti katenge tudovi katenge chakati semunhu asina hama dziri kumufisitira ipapo ndine shona yandinogara ndichitaura nevakomana vandinogara navo neura kuti inini kazhinji nguva dzangu pandinenge ndigere nevanhu ndina nguva yekutambisa nguva dzangu ndezvekungodzidzisana nevanhu especially kana dziri nyaya dzeshoko raMwari. Ndine zvandinotaura nevakomana kuti vakomana inini ndinoshanyirwa panapa each and every day. Panapa ndinoshanyirwa each and every day nevanhu vakasiyana siyana vamandisingatozivi. Handina kana hama yakauya panapa ichiti ndakuvikira sipo kana ndakuvikira chii. But handina zuva randinogeza every day. Each and every day ndinogeza kupfuura vanhu vanoti ivo vanoshanyirwa. Saka ndakatoona kuti hama sezvandinodzidziswa futi neshoko raMwari kuti hama ndiye ari pedyo newe. Ari kure uku. Iye munhu iye shoko raMwari harisi iye hama hongu pakuberekwa. But hama ndiye munhu ari pedyo newe. Saka maofficers iwa atinogara navo pakati penzvimbo ino. Inini mafundisi angu ndikachema kuti handina chakati anondibatsira. Plus tine churches anouya futi mukati menzvimbo inoi. Anouya nemafuta ekuzora, anouya nesipo, anouya necolgate, anouya nechifanike sezvakaita 7 day kana kuti TPJ. Vane zvinhu zvavanotivigira kazhinji zvinogona kutiita kuti tibatsirikane tiri pakati penzvimbo inoi. Zvekare so far ina ndisati nesimbi yandawelda yandati ndatengesa kuti ndikwanise kuwana chinondibatsira. Asi nekuda kwemaoko angu aya pana mujere muno tinoruka mameti. Tina vakomana vetailoring vanosona. Pavanocheka machira avo panosara machira aya ma-offcuts. Saka ma-offcuts iwayo ndio atinotora isusu totanga kusona mameti. Mameti iwayo tinotengesera mazishe edu iwayo. Vanotivigira sipo, vachitivigira mafuta, vachitivigira zvakawanda zvatinenge tichida zvanenge ndadayo kuti vandivigirewo vanondivigirewo ndichikwanisa kuwana zvekushandisa. Plus isusuwo tegawo ma-inmates iwo tinojegana apo neapo tinojegana chingodaro penyu chingofamba chidaro. Mungaita batati ndikakupawo chimeti ndipo ndikakupawo chimeti kune vamwe vanhu vanoshanyirwa nehama dzavo panapa. Hama dzavo dzinogona kuvavigira sipo, dzinogona kuvavigira chakati, but ivo votora mameti iwayo vachipa hama dzavo dzichienda navo panze. Saka paanotora kwandiri meti haazongotori, anotora achindipawo sipo, anotora achindipawo mafuta, anotora achindipawo colgate. Ndobatsirika navo. Aiwa, tinotenda mukoma. Toda kunzwisisa iko zvino kuti pane zvimwe here zvamungade kubatsirwa nazvo muri mukati meusungwa kudai. Zvamukati izvi ndo zviri kushaika kana kuti zvandikuda kuti zviwedzerwe pano patiri kuitira maprojects edu nekuti ndimunoswera pano ndimunoziva kuti pane tumasimbi toyo amene tinonzi tumadoor frame kana window frame twamukati zvichida vanokwanisa kutibatsirawo nezvakati zvichida zvinogona kubatsirawo vamwe isusu tiri pano kana vamwe vachazopindawo kana vana bosi ndaonoti pane vana zvakare vanouya vachiita ma-attachments avo zvamungade kubatsirwa nazvo panguva ino zvakamira sei? So far paworkshop pedu panapa chinhu chatiri kuti dai tagona kubatsirwa nacho mishini yekushandisa iwo ma-welding circuit aya tiri kumada panapa kuti dai tagona kuve nemishini yekushandisa kana magrinder chaiyo tidai tagona kuve nemagrinders okushandisa pano paworkshop pedu anova ndei pano pakadoma prison. Ekuti kunyange neniwo kana ndanzi napedza kosi yangu anosarawo futi achiita kosi iyo anowanawo futi zvekushandisa. Zvekare dai tagona kuwana dzimwe simbiwo dzatinogona kunamawo isusu kana chigadzira ari ma-window frames kana chigadzira ari mafiwa achinotengeswa ari zviri under jail kana iro jail chikwanisa kundipawo ka percentage kemari kekuti kapoti kachiiswa muningiri muwarendi rangu kuitira kuti kana neniwo kana ndabuda panapa ndichienda munyika yepanze ndikakwanisa kuonawo start yekuti ndiwane chinhu mari yokuti nditange kuitawo maprojects kana kutanga kuwana mari yechikafu chaiko yokuti ndisukodya neniwo ndiri panze zvinhu zvinogona kutibatsira
aiwa parunzika mashoko enyu kuna nasekuru nanambuya vari kukuchengetai ava vachiudzisai maprojects adai kukurehabilitatai kuti aiwa kana mabuda kunzoko zvemadhiri tombosiya izvi tomboti nanga nekudyara miti nanga newelding mashoko aminawo kuhama dzakadai dzikukuchengetai muri muno mukati meusungwa ndekuti kudii? Ini ndinoti hama dziri kutichengetai dzine rudo. Dzino rudo rwandisingakwanise kutsanangurira kuti rudo rwacho rwakadini, nekuda kuti ndivo vanhu vanotigombedzera dzimwe dzenguva kuti imimi vanhu imimi kudai magona kudzidza zvinhu izvi, nekuda kuti zvinhu izvi zvinokubatsirai. Nekuda kuti mhosva dzinotipinza munzvimbo inoyi imhosva dzakawanda. Vamwe vanopinzwa chaicho nokuti munhu anosvika pakutora chinhu cheumwe munhu achiti aroda kuzvibatsira. Yeti kana ukange uchishanda iwewe haugoni kufunga kuti unotora chinhu cheumwe munhu. Saka mazishe ari kutichengeta panzvimbo panapa ari kutikurudzira kuti dai magona kudzidza mabasa emaoko, ende ndiwo anotidzidzisawo futi zvekare mabasa emaoko. Rehabilitation iripo kuti kansera kuti tigone kunzwisisa kuti kana tapinda mukati menzvimbo inoyi tine upenyu hunoenda mberi, hatina upenyu hwakarasika. Chaplain office iripo futi kuramba ichitisunda ichitikutidzira kuti tigone kunzwisisa umwari chaiwo, nekuda kuti tinopinda munzvimbo muno tisingazivi umwari, but chaplain office inotiita kuti tizive mwari. Iwo mateachers edu anotidzidzisa especially vewelding, vebakery, vetailoring, veconstruction, ndo mateachers edu anotidzidzisawo. Saka vanotikurudzira nguva dzose patinechishanda tinavipo paya vanotikurudzira vakomana dai madzidza mabasa aya. Mabasa anogona kubatsirai kana maapanze, nekuda kuti panze apa panotoda munhu anozvishandira, panotoda munhu anozviitira zvinhu zvake. Saka ndakatongozviona kuti zvakanaka maofficers edu tigere nawo zvakanaka, hatina kana problem nawo. Aiwa tinotenda mukoma. Ndofunga mukabuda zvemagirlfriends hatichanoita. Vimbisai izvezvi kutira kuti madhamu vari kukuona izvezvi vazoti paanoya munhu chokwadi sekuchinja kwaataura anenge achinja. Ndine shoko randinogara ndichitaura nevakomana kuti akomana hongo ndine maitira ndaita ndiri panze, but mukadzi achaita mistake, it's either ndiye wangu andakasiya panze ndikamuona ndikasvika hake ari munhu akazvichengeta hake, patichatanga kuita new life iye achatsinzwisisa kuti munhu uyu kujere kwaakaenda akashanduka. Asi iye kana akange aita ubenzi, ini ndikatanga kusangana nemukadzi wandakasana, iye mukadzi achataura kuti ndakapiwa murume naMwari, nekuda kuti inini hangu ndine zvinhu zvandanzwisisa kubudikidza neshoko raMwari, kubudikidza nekugara kwandakaita muno munzere ndichidzidza zvinhu zvakawanda, ndine zvinhu zvandakanzwisisa. Kurudziro yamungape varume vakafana nembozvo zoti varume vati we are polygamous by nature. Ende vanotodada ndikastatement kanganzi we are polygamous by nature. Apa isusu vanhu vasingazoti vari kurwadzisa futi madzimai avo. Ende vanongati takawanda sekutaura kwamaita kuti mudzimai ende ndiye munhu anopedzera kuziva kuti murume wake ane girlfriend. Ndofunga kuti ayo taizviziva imi nhaimi ko vanga vasina kuudzwa. Vanhu vese munharaunda vanonga kutozviziva kuti baba vane magirlfriend 3, vane magirlfriend 4, vadana nevana vechikoro, vadana nechi, but mudzimai wake anononoka kuzviziva. Mashoko amungade kusiyira varume biyenyu vari kuita gumbomba gumbopanze, vari kumhaisana netsoro nhatu vaine mhuri kumba, vaine family, nekuti magirlfriend akazoshaya chaanoda anouya shuwa achiti wakandirepa, ene ndo statement ravanoita ravanofamba naro. Chokwadi. Inini varume ndinovakurudzira zvakanyanya kuti kana especially kana uyu munhu anotori nemukadzi wake, mukadzi iye sezvakangotsanangurwa neshoko raMwari, kudai tagona kuteerera iro shoko raMwari iro rinodzidzisa kuti mukadzi mumwe chete iye mukadzi iye kana uchimuona kuti iwe une matarisiro unoita vamakadzi mukushongedzwa kwavo kwavanenge vaitwa nevarume vavo, kudai wagona kushongedzawo wako sezvakaita vakadzi vevamwe vanoshongedzwawo nevarume vavo. Ndizvo zvimwe zvezvinhu zvinotiita kuti varume kazhinji titidze dzimba dzedu, nekuda kuti hatigone kushongedza vakadzi. Tobva taona kunge mukadzi womwe munhu ari nani kufura wako mukadzi. Saka tisingazivi kuti zvinhu izvo zvinozotipinza mumatambudziko, zvinozotipinza munjodzi. Saka ndinovakurudzira kuti varume ngatimbosvikai pakumira nemadzimai edu, ngatimbosvikai kana kuri kuziva Mwari chaipo, nesuwo varume ngatizvei Mwari. Mwari ndiye anotibatsira muzvinhu zvose. Aiwa, tinotenda mukoma.
Ndofunga mazvinzwira kunzoko dzidziso iri kunyanya kupiwa kuvanhurume nekuda kwekuti mukoma wandakagara nawo pano vari kutsanangura kuti mhosva yangu inini yandakapara kana kuti yandakagarira pano pakadoma prison farm inhau yekudanana kwandaitawo nemumwe mudzimai vazhinji vanobva vazenesera kuti girlfriend randakanga ndinaro for 3 years asi mudzimai wangu nyaya yakamboitika hayo asi takazombogadziriswa asi ini handakumira kudanana nemunhu kuzosvika takweretesana mari girlfriend rikazonoitawo zvaro rikadya mari iya 750 ndikasvika pakurwadziwa ndikati aiwa regai ndimbokurarisa musango ndakakusunga ndisingazive kuti imhosva indaita aiwa ndiri kungokufikisa chete kuzosvikawo musikana uya anoripota kuti aiwa murume uyu akandibata chibharo ndofunga zvinonzi ng'anga huru mukadzi anoziva kuti mwana ndewani munhukadzi angazive zvakare kuti ndabatwa chibharo munhukadzi ndosaka mukadzi yakashandisa nyaya iyoyo seumbowo kuti ndakabatwa chibharo asi vapokurudziro kuti vanhurume ngatigarei nemadzimai edu shongedza mudzimai wako anake mutengerewo zvaunofunga kuti izvo ndozvandachiva kuna mai ningi oshongedzeka handifunge kuti varume tingazosvike pakugara panzvimbo dzino kana kuine vanoda kubatsira mukoma ndofunga manzwa zviri kudiwa pano vari mukati meusungwa kuti inini hama dzangu hadzisi kukwanisa kundivhizitira zvichida vachiri vakabatikana nenhau iyoyo asi vapa kutenda kuZimbabwe Prisons and Correctional Service kusanganisira vana sekuru vanogara navo pano kuti aiwa ndo vamwe vevamwe vari kutondibatsira ndigere pano even hama dzavagere nadzo pano mamwewo mainmates kuti aiwa tiri kutombobatsirana uye akandipawo ichi ondipawo ichi ndokurarama kwandiri kuita handikoguma kweupenyu vakabuda ndofunga manzwa achitsanangura kuti aiwa iko zvino ndakunoda mudzimai wangu kana ariko asina kuita unzenza ndiye wandinge ndapiwa naMwari handichanotsagi kana kunosarudza zvakare kuti rege ndiite zvemagirlfriend nekuda kuti nguva zhinji vakunoipedzera parehabilitation activity kana kuti maactivities avabatsirwa pano nejeri ndofunga manzwa kudyarwa kwemiti manzwa kuwelda vakugadzira zvinhu zvakasiyana siyana mawindow frame madoor frame magedhi mastoves zvinhu zvakasiyana siyana zviri pano kune vari kunzoko vanodawo kuzotenga kana kuti vane dzimba dzavari kuvaka vane zvikoro vanoda kuti aiwa dai taona rubatsiro rwezvinhu zvandataura pano uyai pano pakadoma prison farm mugadzire zvinhu zvenyu vana vadzidzire pakanaka zvichaita here kuti vana iko zvino tise masaga chokwadi kuti vana varwe nechando nguva ino yechando iko kuine mawindow frame ari kugadzirwa pano ndiyo nguva ndiyo mukana wokuratidza kuti aiwa kana mumwe wedawirwa nedambudziko semhuri yeZimbabwe tinobatsirana tiri pano paZim News Beauty TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagyo chiti chisarai kana muchiriona tambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana